Yeah, taure zvinjamani. Munoitwa Solis Bizzaro, Afro Dizziac films, ndiri cinematographer, ndiri filmmaker ne videographer. The problem yadoona in industry yedu ndeyekuti first and foremost haina structure. We don't have a structured industry. Hurumende haitore industry yedu seindustry. Basically vanotora arts sector sezvinhu zvinoitwa nevafana vashaya zvokuita. I think zvongobva concept inobva kuana achikura kuti kudhara waitonzi wakatanga zvemagitare vaigononzi akuita zvechirombi. And then there's the same in the issue in hurumende. Okay. Now, basically the government, until the government can see potential in the arts industry, because the thing with the arts industry, it's raw materials. Talent in raw materials, so you don't have to import anything. Apana chuda kuimportwa. As part of natural talent, no kupiwa facilities, okukwanisa kuti talent is showcase. Now, it's a pity when you see talent or in art sector. Let me say, you know, Nyado apply to ghetto like Zimdancehall, whereby the government ichitanga yatotsikira type genre yo music until vakazvimaketa wega through makombi and then mapasa kusvikira vazoto recognize without even a single push from the government. And then vabudirirawo. The government is now coming to Afana, 30,000, 40,000 per month. We must tax them. But as a government, first taxpayers' money, and then that would have given them the right. We must tax you. The Minister of Sports and Arts last week, and the people are saying no. Government is Wedzera filmmaking. Don't maybe filmmaking. I don't know videography. And here, but I'm fine with I'm facilitate and make a much child get up because government is going to spoon feed them. But if you take the agricultural sector, 1999, if 1997, Tanga one Garam in the Akatikure. Vaka vachingo injecta mari mu farming sector each and every year. What input scheme, it's spoon feeding, and apana munanoita new farmer for more than 20 years. Because that 97 to 2018. As vari kuramba vachi concentrate on one sector, whilst the industry maybe the arts iri kusuffer at that. Chenodiwa ku arts sector is less than 20 million ku film, less than 20 million ku music. Less than 20 million drama society. Saka ipapo ka itukubanzwa ipapo. Imimi munozviona sei kuti munofilma ndika. Kana mafilma video. Mabhadharwa na artist weZimdancehall. Tongoti mabhadharwa na Sekalas. Ndani muridzi wevideo. Right. And kupindura ndikutaudza kuti though issue yokuti munomazvina structure. Basically, wakabhadharana munhu akatora video anobva atora ownership. That is because of the Havana structure. And two, kuti iwe uite part ownership wakufoswa kuti uite marketing. And then because Havana structure and Havana structure, iye zvinezvi makaona mavideos anoplaywa kuZBC. Ndikataura nezveZimdancehall nemusic inoplaywa maroyalties haasi kudzoka kuvafana. Basically vanenge vachingonzi rarohwa ngoma naEtherton rarohwa chichi, but the same stations ari kuplaya havasi kuda kuisa maroyalties. Vanobva kuti register idini. And the moment waregister wakaenda kwavari uchishedza kuti amananda uinga maroyalties, the next thing music yako haicharire zvamutose. Which is like vari kuti saka ivo vakasvuta munhu akadaro vanoziva kuti haana maroyalties haachapiwa nelocal station. Hapana pavachamudza kuti ndine ownership. Vaungomudza kuti no, madeals aripo ka. Utoita video rako, wakafara naro takutokupa you take ownership. Because kwavari it's no longer a video kuti inounza mafans, it's more like marketing. Yekuti anotora video ikosti yake asi angoti maybe ndakazvimaketa vanhu vakandoona kwakadai so ndowanawo mashows. But haichamubhadhare the way it's supposed to. But ma-artist akawanda ka havazvizive zvekuti chinonzi marketing. Isusu fange inini especially inini zvangu saketo cronking inini ndozoisa video pachannel pangu yoonekwa ndozorohwa necopyright zvinenge zvafamba sei.
ya issue ndakaiona ndaitotaura na street hustler ndakaiona hangu yemumwe muimbi. What really happens is panofanira kustrikwa a balance in everything. Panofanira kustrikwa a balance ndo zvisingazive vafana kunyanya. The problem with vakomana veZimdancehall kusaziva mastructures kune imwe inonzi ignorance. Right now muri kuno kumudhara mogona kutona vafana vachiva chiti amudhara nda kuti muite manager wangu handiti ivo havanzwisisi kuti what is a musical manager. A musical manager munhu anoemployiwa neartist achibhadharwa pamwedzi kuti amanage maaffairs. Asi iye pano achiti mudhara nda kuti muite manager auda kuti iwewo uite sponsor. Kwavari ndo definition yemanagement. Saka ndo paona kuti you get back to the same issue yakuti kanga yakukukanganisa yekuti the same person wamakasimudzira because I know the artist akazvi the same person wokuti kusimuka kwake pamavideos ake achibuda muka sort of even guava raga kaita je akwira iye ari kunotarisa but munhu anenge akuita mari of which hazivi mabhadhariro futi anoita YouTube kuti it's peanuts maviews ake it's almost zero. Mamwe acho it's zero, nothing is coming up. Kunyanya nemutemo munyowani waane YouTube wepayment it's zero. But iyo anenge achiona maviews. Iye anongoona maviews and then anongoona pada kufunga kuti dhora peview handizivi kuti ari kufunga kuti chii. But asingazivi ndechekuti ana Beyonce kwakudarika ma 1 billion views. And hapana munhu paachapiwa mari $1 per view paYouTube ndamunhu anongoona because maadverts ndanofanira kubhadhara. It's peanuts zvekutoti dzimwe nguva if it contributes hazvishamisi kuti panenge pacontributwa $1. Adaro motaihora iti nina handichabate maworks ako woteera munhu aya kuchannel kwake ukuona vhidhiyo rake ne16 views. And then wakapinda mumastreets kunyanya vaneZimdancehall akutonzi apera. Iye aifanira kuziva kustrike balance and idei akagona kuona kuti aiwa ini ndakuda kuzvimirira ndaane channel yangu maybe ndaavivho whatever. Aifanira kuti noona mukoma takashandidzana and ndinoappreciata zvakaita ndakandichikumbirawo soso oonesana nemunhu kwete kumanya kunoti flag pozobuda pakanzi takukupa vhiki toda kushata down. Saka handitiwaziya problem like inini hangu ndakudza ndiri mufilming. The issue was like ndaivakuwadzana ndairekodha nana SB5 indairekodhera kunakidza ongoimba chirungu chete. It was like an artistic thing yekuti handisina zvokuita nana SB5 chief for you namborekodha nana. So I started doing musical videos pandakatanga kutora tenga camera because filming inoti kutanga nephotographer akapinda musical videos unoti and then ati vakomana please imi muri shamwari dzangu ana King T ana Mufa ana Jerryman vese vakatanga kuimba ndichiona in fact genga vaizviti raving yard Pop 10 Mufa anonzani mfana Nadinice Jerryman vaifamba vari kagroup kavo kainzi raving yard ndevekupiwa ndevekuwadzana. And then vachitanga vese kune vamwe vakazomira kuimba and I'm like guys ndatenga camera ndakuti muone mentality nevafana vedu. Kamera ndatenga ndambozvidzidzisa ndaita matest shots angu ndatorawo mhuka ndatorawo mhuri yangu. I think ndabata concept yogadzira video and I think I'm good chero maeditings ndadzidzira handina kuda kudzidzira pavhidhiyo yemunhu zvinhu zvese 100%. Ndatanga ndaita zvinhu ndatora mabirros angu ndaenda kufamuku ndanotora vanhu vachidaisonakaidza kukalakirita ndaonawo kuti zvinogona kuti ndichitanga. Saka imi guys muri shamwari dzangu we've known each other vamwe vacho vakatori ma5 years. Chiuyai ari kuda ngauye nesong yake maybe vanhu 5 uyai 5 for free ndikushutei handiti and then tenge tichiona makataiwa wazonyanyonyepa torega kuribuditsa totangidza kana wataiwa wanyanyonyepa ngatisaribuditse ngazvife zvakadaro it's okay. And then atotaura naTinman aiva kuskyline ndati chichigadzira rhythm woriti Afro Dizziac rhythm right unese anopinda ipapo ndoita medley yaro ndanoda kudzidza futi kuita a bigger workflow and then the first 5 anopinda medley ndobva nangoita ari mafull videos. What the people said hapana kauya vaiti zvidoda unzai so voda kuti vuraira maworks vanhu vasina kana video and then ndasiyana nawo and then I started working in a workflow yangu yemafilms nechizvi and then from 2 years ago unonzi achiti mudhara chimbondiitawo promo mudhara makutira asati aizivana those maartist edu anoabusa marelationships vakadhakwa ndozvandiri kuitwa vanhu vese vandakabvisa vanofungudza kuti isusu maservice providers ameno
Mano abuse, ano yachiti mdara makaipa iwa quality yenyu. They want to abuse. Iyo zvinezvi hobo maartist muno manezita. And toto waziva ndo zvavanoita. Vachitanga vaiti hamana handina kana china, hamana ndingori munhu. Makadaiso handizokusiyewo ndaputika. The moment anoputika kuda kuuya futi achirekodha mahara achitaiwa ndikusimbisa rhythm rako. Kana umanje wazonyanyosara mumashure stere kana kudza kuti ndibhadhare mari yekuti ndiimbe futi paridhim ipapo. That is abuse. And ndakaudza kuti manje life manje kune chinhu chinonzi karma. You don't pay me, you want me kuti kana you want to pay me peanuts. Iwo uchaita mbiri wozikanwa Zimbabwe yese and you will be paid peanuts. And unosvika pakupera uchipewa peanuts usina chinhu ungori kana uri mu1 room unenge ungori mu1 room maybe unenge wangoone smart wasimba mchana ofuti kana wapera wangodzokera pawakaona because you do not appreciate the laws of business. Ipapo ka uri kuona vange nini iwo unoziziya ndakaisa mavideos yako hauna mbonipa kana video wambonipa video ndakapiwa nani pamwe neshamwari yemuridzi wevidhio ndaratipushiriwe maworks edu haatombosiri artist akandipa yoita maviews akawanda. Now attention ino yakunani handichava kuna videographer iwo wakutowana chi basa mavidhio ako ndakambosiya zita rako kuti directed by Afro Dizziac ndakambosiya telefone number yako iwo ausada mbofonero onzi ndakamboona video yako uchinzi chii chimbotitaurira ndakaona video yako paYouTube ndafara quality saka maworks akamira sei zvaita sei vamwe vaibvunza chidai so but 1 or 2 vanotobva vatozosvika pakutoti panotoitika basa wakatowana basa but inini dani asina kuya kuno kudai pasina kupinda tsaona dzatiri kutaura idzi macopyright idzi pamwe tisina kutaura tese pamwe waisofurirwa nemwe munhu unzi munhu akuita mari kao inini ndakasangana nezvinhu zvakadaro munhu inini manje am learned passion izvozvo am learned passion zvekuti zvinofamba sei kuti YouTube inobhadhara sei now ndotonzwisisa the whole aspect yokubuilda kusvika pa27,000 followers ndoziva the work put into that ndotoziva kuti zvine people vanotosvika noti kuupload yemudhara ndinayo chana nati ini handikuupload right chimbomira wakadaro wati unoziva the way kusvika pa 27,000 followers chimbovataurire iwewe kuti zvinobhadhara sei and mtoona kuti reason yekuti blacks nequality yake akabvuma kusainiwa nemilitary touch inawo yekuti red dragon right ipapapo holland ndibokubata ilack of maturity rekana kuti chibhama uya ataura chaizvo military touch those were the first people kuda kundikanganisa japresa and muridzo vese vakazikanwa tiri inini natiwo handina problem nawo DJ Tamuka vachiri kukinako vaindipa music yavo directing Ndara isai music Oskid aindipa music yake direct isai music Ndara isai mavideos aya vachiri kukinako pakangoya military touch japresa can have 1 million views but iwewe wakada kuteerera japresa you will never get those 1 million views inini the thing yandikuona I think my egos anomborana hai ngoziwo kana ona kuti ndayaruka ndikuda izvozvo Ndara hapana chionedza Ndara ona isoso ndane chane yangu ano makandibetsera makada isoso asi chimbondipa ini gwedza kuti dada zvakazorema Ndara kuti shuwa zvakakuremera unogona kuzoti Ndara ashwa basa renyiri zvoda imimi ndakudini manje mfunga kuti wakapisa bridge achadzoka sei iye Shinzo wacho apapisa bridge vakawanda vakatowanda apisa bridge ngani Shinzo achisiye chichanzanzi chibaba vakawanda bvira ana Freeman vese nanaye ndimuridzi vese you ban a marketing bridge it becomes very naifaya manje gogodira
You see, this is the thing. Inini kwangu channel, kwangu kune history yeZimdancehall. Payakatangira. Saka ndakabisa masongs ako akutanga kuti 1. Ndo ishaje iripo. Manje inini shinzo akanditi ndichisa music yake. But only 1 song per channel pangu. But bamba ni more than 400. And that's a secret. That's a secret. Inini wamwezi wamutaura mudhara. Makutondizivisa inini. Vakawanda. Dambudziko nashinzo because ndiyakazoflegisa akaisisa message yakanzi we are closing channel in 1 week. Iye manje David akatota kuti nditoti kochachi. Ameno vamwe vakawanda pamwe vakucomplaina. Vakawanda. Kufulega kunofulega kunoti ga. Vakawanda. Copyright. Kana Winky D chayandibate music yake. Ayo ichimwezwa nemunhu wese. Aiwa inini chere ndo vanoflega. Saka inini what I did ka ndakabva ndabvisa all the top brass yese yeZimdancehall. You never see them on my channel. They have to come to me and ask me. Abusive relationship those people. Inini ndosana ndatombosiya ndaitotaura nemufana wangu ndini nezuro mari mwezi. Ndakati Zimdancehall artist anokudza kuti chama ndoda video inenge yaJapanese. Ndaitaura straight mataura. Ndaone mari yanza ashandi ne14 ndam like. Serious. Indotaura straight sezvo. Unoputa mbanje. Unoziva kuti iro video yakutaura akaputisa 15,000. Unoputa mbanje ka. Kwete idzi aiwa idziri right. Idzi ndinokuta kuti unotopenge because munhu akaputisa 15,000 iwewo ukuda kuti inini handizi I'm not a wizard handina kudzidzisa magic or whatever. Wasvika day racho maybe mazosvika pamabvumirana right so mwikunzi mabhebhi anondida mabhebhi ari kuwaina wasvika nezvinhu zvako ngurunguru ndarambire mabhebhi acho ari kunetsa hamuna here kana bhebhi ramoziva havana kurongeka havana kurongeka. The thing is those vafana yava vanenge vari kuparairwa maningi I don't know zvone racho the abusers kana angofungidza kuti aputika ungofungidza mfana wangu vananchaura anonzi mufa I think mumbomuzana anorekoda uchiusport mufa aiwirirana na anonzani cartel town panana sonit vibe pana anonzi cartel saka cartel handi anounzirwa nemaproducers gonguva maridhim zongu anongopfuura achitora maridhim oita mafresh otenderedza mafoni saka cartel anoti ika ndingotaura matauro azvakaita akanotora iwo kuchiusport redeem folder angoti ahunzi afolder mudhari saka uku manje iye anoti pane mamwewo matex akari kunze kwefolder maybe akanonoka kurekoda whatever obva atanga kutenderedza chi vitu kani munhu anoti uda zvinyona ungonzi folder memorikadotozara munhu odini wana mari yake saka uyo akazoona munhu akati handabva kupiwa chi maweeks nani nakatewa mitisei asi sei usina kupindira redeem iri redeem aidini mairigarira moziva kuti munhu anefani yako but redeem manje iye wakaripindira nzaiona karipindira nzavupapo folder ndapiwa nani saka iye akabva uko manje achiti kateu iwewe wakubuditsa masongs angu mumafolder wakuita chimero uyo akati aiwa ini ndapiwa folder ini handitarise folder iri kukonengera vanhu 90 ndokuritora rakadaro ndodini rakadaro handiti ini handitozviziva kuti wakaimbawo pani pandindo anchitoto handakuivanzaiwa vaita chimero chichichichi ndikudedzera vanhu vepiracy bvisa music yangu muchini wangu iwe shamwari akatobva anodzu uye akati hazvinetsi kwakuenda paseji ungoti mufateti mufaro but and vanemba hoboka kuti mafeje vangonzi control A all delete empty recycle bin handi ndo zvaaita dzeyagara ubva achipopota uye akunodza mwana kuti ndo zvanoitwa nemufana vamwe bvati azvonetsa mufa delete uye mufa delete mufa avanaita vanovanzadzama zvari mufa dzikira apera isenge izvo zvandichatomudza kunyanyorira isi relation chaizvo chaanowana pamusic yake ichitenderera chirakatendedzwa na-A kana na-B kana na-C it's 0 chaari kuda kuwana imbiri marketing yake handitozo dzinomufana anogona ngatimunze kushow handiti asi iye kana akuda kuti iye auda kunodzura livelihood because kana kati muizize family man handiti kana akuti iwe ndikukunzira vanhu vanouya achidzura mushini ndavanotora mushini kavanhu vayo vodzura zvinhu zvese zviri paworkstations vongotoenda nefoni ugona kuzouiwana after some time nekuda kwokuti munhu ari kukutsanangurira kuti ndo folder rakauya rakadaro ende vanoziva zvinotombitika twamwana
vanochita kuchisport vamwe vanenge vari kunze kwefolder vamwe vari mukati mefolder. It's not an issue. Ndo zvamutaura ndo mentality yavo. It's an abusive relationship we have. Inini hangu generally vanhu vezimdancehall rudo rwangu navo business wise havana. Let me give you a good example. Even atozotodetsa nevanhu pasonic. Vanhu ameno birthday rakaitwa navhashi rakaitwa nakina. Nakina. Saka hanzi wakazara. Mbare complex up. Netball complex. Chakanzi kina birthday vhashi rakakesha in 25,000. Handisuziva kuti mafigures ndechokwadi. Asi zvikanzi mapromota anomba ndakina angopiwa 1,000. Handiti. Vanhu vachitopopota vachitosimudzana mwoyo papatone mamaartist anoziva papakopakabhana pa. Ndinoti guys, pane chinhu chinonzi business. Reason yekuti munhu akadzidza saJay-Z ari kustates kana 5 did chaicho akatoita marketing akamarketa akasimudza bedroom. The reason yaane manager chinhu one, ane manager nemalawyer inhau yokuti haufi wakanzwisisa mabusiness rese. Nokuti ichi kuitika ndeyekuti ini ndouya nditi chamwari ndini promoter toda kuhosta birthday bash renyu mudhara handiti. And then the problem inoitika ndeyekuti pada mudhara imi manditi birthday imi seartist mazuva ano makwara maybe nema200 per show anouya maybe ka2 pamwedzi handiti. Mobva vati munenge masimbisa ndoza manje kuita one love inenge iripo muchitaurirana vanhu vemwangu munenge masimbisa tobvati aiwa zvakamira setoti hazvinzvonetsa zvogona kuflopa zvogona kudini injuga handiti kutaurirana. Saka imi makauchida mari totati tatatokupa 8 hanimunzwisa ivo vati Wedzera marasa vati ataza I think taza atidini handidariki ivo imovati po tobva tamuditsa contract wosaina tatowirirana pagide ipapo tawirirana pa1000 tasaina contract iyoyo. Yes sir. Hauna mvumo yekuti chero pakabuda 1 million pashow iyoyo ukomplaine ucry foul uchiti sei musina kuwedzera $. Ndopatoti panoshanda management. Kwete manager kuti ndikuda manager mudhara uchida sponsor. Nekuti chaifanira kuitika ndechekuti kina aifanira kuti honai varume ndoziva kuti mutyira kuti munoita iloss. You get the idea. It's a general kuti munhu wese anenge achiti njuga. Kuno Mbare papo mazoya maybe police ndopa imbonetsanetsa mashow evanhu handiti. Inogona ita loss ini mari ndatodini ndaisa. Ngatichidai so. For the first $6,000 yamuchaita imimi $1,000, $6,000 or less, $1,000 is enough. Tosainirana izvozvo. But for the next dollar, chendera mberi any mari yamuchaita imi muchandipa 20% as an artist. Ndo zvinoita munhu anonzwisisa business yemusic. Kuti imi muda kuti paitike mari yakadai so zvino anoti muzorisana kuti aiwa chidzika pa15 kana kuti ngarikwire kuenda pa25. But tosvika panhu pamunoita break even pa6,000 pacho chindipai 1,000 maita 6,000 chidzika monipa 1,000 odini. Because mamaartist ari kuya kuzondisupport ari ko vakaita less than 1,000 vakaita less than 6,000 or less panenge pane bottom figure zvangofane rent nemari yekubhadhara pacomplex apo haidzike ndawaita loss. Zvose handati pane inonzi basic macontract chero mabusiness contract pane inonzi basic chero munhu anoshanda ari sales unonzi basic salary yako 200 chero pakashanda necommission. And then kana apfuura ita kunge yacommission yoti apfuura chi ndo zvanotaura kuti matakasvika 6,000 1,000 ikuenderana kuti maitawo 6,000 wozvidzikawo iyi. Asi kana takudarika pane percentage yekuita kunge commission ndo zvaifanira kuita. And if akava nemanagement inomuudza kuti ndo zvinoita business ndo zvinoita maartist ekustates kana chichi handiti dei zvakaita kuva ne6,000 but manje it doesn't make sense kuti wewe wasaina contract watoti aiwa masimbisa ndo zvaitotaurirana obvious totoziva team rati mataurirana haatadza masimbisa munhu ototanga tooneka kuti handakavha gap ndakavha ozonza kuti pamunini pakatika 25,000 pashopa tangoti mabad mind and iye unoti mabad Hamek uyo anonzi Solis Bizzaro weAfro because vanhu vacho vakutikwadza nemacopyright ende vanhu vacho vakukwadza nemacopyright inini Ghetto Crown King Presidanso Tawanda Kampira Digital Chris muendela ane mumwe futi Trevor Jacob
takati wandei nevangu vandisikazi yangu hapana vapano vemuzimbabwe but vandataurawa ndekutimu yangu yekuforeign saka tinotamba tese nevanhu yavo saka iye ndakamboisawo mavhidhiyo ake ndakamukumbira zvakanaka-naka kuti uya tite titaurirani kana ane chichemo kuti ndaabvise mavhidhiyo ake ndobvisa iwo kuda kuti ndichengete mavhidhiyo ako ere pachaneva right maartist namavhidhiyo vangu ndakapa simba maartist ndiyo akati ndaranga varamba vachitisimbisa sezvavari kuita because neniwa ndiri kuita kunge ndamanikidzira maartist zvavasiri kuda saka vakatoti no chitotipewo link tipewo imo yamudhara tigare tangovatumira vhidhiyo remugoogle drive my artist as a person vari kuti mavhidhios avo vari kuzviona kuti chero kuendesa kuzbc haisi kubhadhara saka they are doing their videos as a marketing strategy but ivo havana nguva kana maresources ekupusha that marketing front havazokwanise kuti maybe vafamba chipa munhu madisco 1 it's costing them saka vanoto appreciate the effort the work put in naMr Ghetto Crown and vanotozvirespecta zvototi chero ndazokurachidzai mamessages avo chero pandiri kutobva izvozvi ndiri kubva kuna producer wegold to glory anonzi joy grind atondipa ndapedza kugadzira mamedley ake 2 idouble medley i1 medley asine 2 maparts life nelove edition akati mudhara zvamakuenda kukwete kuzosiya maworks angu atouya nhasi futi ndisati ndabuda izvozvi akati chero nefolder iro nemabhitsi ati please muasvitirewo they are appreciating that why vari kuona kuti chero music yavo kuti iridzwe paradio they feel handisi kuti chokwadi ini handizivi bhozi inini handiteere dhanzo zvaizvo kuzoti ndiparadio ndikubhoera ndakanzira hanzi etatoni kana kuti handina hangu nguva iyoyo saka vari kuti ava vari kunenge vangoridza mazita kana kuti vangoridza komboni 1 mbare ndoekungoridzwa ndo matauravo chero ndiri mumbare ndotaura sezvazvo saka they appreciate they strongly in fact appreciate Mr. Ghetto Crown and ndatoya kuzosimbisa kuti Mr. Ghetto Crown ndandoo vanhu vacho maartist angu ari kundipa basa ndo zvavari kuda ndauya kuzosimbisa iyoyo chakaitika panyaya yekuti ndizoisa mamwe maartist asine Mbare ndakatanga ndiisa maartist eMbare Raspombi, Kilati, Sekala, Zisoja, Love, Kina, Tima Kuku ane vamwewo vasikanyanyozikana vakawanda vembari muvaizviti vembari nevamwe vembari vamwe vanozviti ndevembari but havasi vembari but they were just hanging out vanana chisport vanana pitike inini vanhu vekunze kwenyika ndo vakatoti hayochi yomudhara yo unongoda kusimbisa Mbare chete imboisawo kamamwe maartist handina kuda kuisa maartist ekwaifuzire kana ekukwekwa handina kuda kuisa maartist kana ekuwadzana ndina vanhu vakatochema kuti timbodisirawo zvakasiyana nezvi uzvinzwisisa saka zvakabva zvaita chi kaflavor kokuti unombonzwawo kana artist wekubulawayo ukuti muzarabani ukamurehwa umbare munyaraji ndokukura kwakaita fanbase yangu bcause ndakalisa artist wekuwadzana ndira artist wekuwadzana achataurira mumwe munhu song yako iri pachi payoutube bese vachasubscribe 3-4 people vachasubscribe wazvoona saka inini fanbase yangu haina kuuya nezvinhu ivo hapana vari kuvhura mavhivho avo vhurai hatisikurambidza but tokumbirawo kuti kana musisade kusenza neni unongotitumirawo message kuti hachi Ghetto Crown haisusu kana bisa henyu kana mavhidhios edu nemasongs edu ari pachannel penyu ndinobvisa with pleasure kana kuti mai manje from today takuitawo zvechannel ndotogona kuti kusapotera channel yako because wataura nini izvi zvezimdancehall music inofamba mawhatsapp vamwe vacho vanotumira music yezimdancehall vazivi havana kana email 90% havana because professionalism yacho iri pa5%. Saka 90% havana email, havatorina profile, havana portfolio seartist. Anongosvika kuti mudhara pane redeemer chero achingopfuura nepastudio anoziva kuti chakaipa ichi ndozokunzira mari yako ndakutora song ndo zvavari. But then issue yatinenge tane problem ndeyokuti munhu unenge waisimbisa munhu 7 years mudhara mukusimbisa maworks
wozomuka maybe wachinja management sezvamanotaura maybe adini and then waane dambudziko nezvo you just go like, sorry gentlemen email dambo ndibvobvunza sei bhambi zvangu email ndo pafacebook here kana kuti email mune muchiti maemail akawanda infact mafacebook akawanda emuzimbabwe anzi akavhurwa nemafoni saka isusu kana ndakavhura nemaemail email ndokwaunotumirwa music ndokwaunotumirwa video but video haikopinda muemail ka unotoenda kuimwe website kwaunouploada video wozongotumira link indotozoidownload haungokanda muemail ka ingori video unaisa kana muOneDrive kana kuti big mail inotozoitora kubva ikoko saka vachaita double download and re-upload man and yese inawo yemabhanda so problem yatiita ndekuti these people havana communication kana yationa kuti ayaruke zvaachade because 7 years waisacomplaina wazocomplain after 7 years zvira kuti iwo maybe waona zvari kuita kunge zvirinani I think it's better because utachokwadi muno muZimbabwe Zimdancehall is free audio iri free and ndo vanhu vakakurudzira piracy muZimbabwe hakunzi kunetsa mamazhonres inawe kuti Zimdancehall aiti pushai mawekisi amana oimukombiridzai music yangu ano vangozopedzera vangoti kumbakumba everything vangodaro asi ivo ndo zvavanoita but the moment manje vakuita kuda kuflaga kana kucopyrighta something vasina kucommunicate after 7 years vachisimbisa munhu aiwa mudara mukufambisa mawekisi aiwa rambai makadaro and then all of a sudden somebody akuti copyright pane kaabuse karipo and chavari kuti akufunda zvine mari ndo zvandataura kuti iye zvinezvi vakuda 4000 hours kuti vatange kubhadhara payeri saka funga kuti uyu mudhara uyu oright song dzacho tomboti ndedzani tombotora mabig artist 3 minutes 1 song handiti ichida kuti tichine pa 3000 hours tirikuda kuenda pa 1 hour tirikuda masong mangani 20 tochiti 20 times 3000 which is 30,000 which is 60,000 songs pachinemwe 1000 iri kudiwa pamberi urikuti uyu mudhara zvino akuita mari sei nemasongs ako 10 kana kuti akuita mari nemasongs ako 10 it's a drop of water haisi kuchinja anything aisa 10 masongs ako ari 10 aita 30 minutes but kudiwa 4000 hours. Is it a drop of water just a blink of eye? Ishomane saka I think the thing is communication havacommunicate vafana and kana vane dambudziko nemunhu havagoni kufesa munhu kuti mudhara paipa hansunzwisisa zvavafamba sei unozotanga kunzwa nyaya dzakubva nekoko kana kuti unozongozisenge izvo zvenge utanga kuona kuti takuflega wadindii of which communication every relationship iripa iyo zvamwe anhu vanenge vakunyepa vakudzoka kuti handinhingi akazoti zvine musoro tidai munhu anofanira kuita own up inini my artists they are very comfortable nokuti zvandanditaura previously government haisi kusapota arts and hapana mazikana achaita because government iri busy kuda kusapota masectors mamwe asina hope instead of arts saka watomboona vanhu vari kusapota arts and find balance unoona kuti amudhara iyayo right asi iyi song yangu wani emaisiya because kwandakaita nako ndiwane marights ayo ijambe iyi song chero makaipiwa isiyei asi dzimwe it's okay something like that zvine musoro nditori navo vanhu vatototaura navo kuti ashamwa song yako ine copyright yandikwanisa kana ine copyright usandiite zvako because havazivi vanogona unocopyrightisa nemwe munhu wobva kuti mudhara uploadai nhau yato achitaura ignorance ndonzi hazvina basa kana tipushai nepasaidi ignorance munhu anoziya anoita kunge asikuziva ndovanduta ndo chibhambi chandikutaura ndopanodzoka chibhambi chandanchitaura kuti unenge uri bhambi uri kupisisa umwe munhu hausi kuziva kuti kupisisa munhu ndo chibhambi chandikutaura masi topana kusangana pachinhu wacho tikutaura unenge uri bhambi yo bvuma kuti apa ndiri bhambi ndapisisa mudhara ndisingaziva ndikupisisani. Thank you. Because last time akandiita iyoyo angasina kana mari yekutoenda paYouTube yekunoretract akasina kana dhora rekupinda mutauri mari kuenda painternet saka vanhu ava vari kuitiswa ndo zvikuitika at the ending of the day wakuya futi wakundibhega futi
And most of these guys, anditi maya manje, ndokutaura kuti alright, iwo ndauya kuno kuZimbabwe. Ndakwira ndege nemari yangu ndosenza ke. Mawanotwa ndiri mbavha bana ndiri mbavha. Ndataura kuti ndoda kuisa painterview tomotaura nyaya. Mudara ndiri busy. Alright, ufunga kuti music yako ndichaisa here. Kana uchimutaura kuti mudara uri busy. Wazoita busy yakanyanyaita sei? Ma-egos anorana hai kuno ma-egos aukataura nechokwadi jamani bizi yako ndeipi unonzi handipo kamunhu wamuona achida izvo vanhu Zimbabwe mune musina gauro munhu anzi ari bizi inini manje ndini ndisiri bizi munandiwa nemabheni Ajama ngatifambe imini titi apa kasemti ite mshuru apa kasemti unokwara nedriver Vremadopazi Vremadopazi saka muri kuona nyaya yacho ndizvozvo epo zvaita